pamusoro changamire pamusoro nezine masapota nyaya yangu yakamira yakadai. Inini munzvimbo matiri nababa vangu matiri kuchihambo munda wababa vangu wakabudira pastate land. Saka nyaya yangu iri pakuti handisi kuziva panyaya yestate land iyi kuti tinoifambisa sei, nekuti ndinoona state land iyi ine utungamiriri huri kutonga kuti vanoisa vanhu vemashops, vanoita vanhu vavanoisa mukati menzvimbo iyoyo. Patinenge tichida kunotaurawo vanenge vachiti nzvimbo yestate. Saka ndakauya kuna mambo ndichikumbira kuti mambo, dzimweni dzenguva ndisingazive pekugumira nezvekuita. Saka ndakauya ndichida kubatsirwa namambo panyaya yenzvimbo iyoyo state land iyoyo, kuti tizive kuti tinozvifambisawo sei kana takagara panzvimbo yestate, tinozvifambisa sei. Muri kugara panzvimbo yestate? Estate land. Pane munda wedu wakabudira munda wedu uri mustate ino une zvinhu zvestate. A1. So kana iri state land ndeye government. Saka kana munda wabuda iti mizvinhu wauda kubuda uchibuda haufanirika kupinda mustate land. Hakuna munda womunhu unogara mustate land maunzira ndinoita. Amen. Nokuti kana yanzi state land it means nzvimbo yehurumende inoda kuitirwa zvinhu zvehurumende. Haisi state land, handitoti munda, asi mumunda imomo mune zvinhu zvestate zvichidarika nemumunda zvichienda nemumunda. Saka inini hangu handisi kupikisa, asi kuti ndakatouya kuti ndinzwe kuti zvinoshandiswa sei, zvinobatsirwa sei, hatinawo chekuita here nazvo. Saka ndakauya kuna mambo kuzobvunza kuti ndibatsirwe. Ndisingazivi munda wenyu une mahekezi manga? Ndinoma 15. 6 hectares dziri kusanganisira pamuri kutaura kuti pane mastate property. Kusanganisira ipapo. Kuti tikatora mastate buildings iwayo tobva tatora munda tiri kupinda mu6 hectares. Pamusoro state land, zvinhu zvestate pa-A1 hakuna munhu anopinzwa chinhu chestate land muplot yake. Hakuna kana kupi. Izvo ndozvavaisiya manje. Kana yastate land pane pakutopiwa munhu anenge aifanira kutoichengeta caretaker but chinhu chechi chestate. Isusu takatomera sacaretaker tiri ipapo. Mune tsamba yamukapiwa nelenzi? Baba vakaenda kulenzi koko vakanzi zvinhu zvese tati tsamba iriko here yelenzi? Vanokupai tsamba yestate yakanzi caretakership. Pakashaya baba ndikatakura zvinhu zvese. Because state ndiri kutaura for experience. State kana iri caretakership government inokwanisa kutora anytime kana ine zvinhu zvaida kushandisa chikoro kana kiriniki kana kuda kuita zvimwe zvaine ine mvumo yekuita izvozvo. Tsaradema netsamba pane time inokwanisa kuwithdraw. Hameno kana paine maitiro handinazoziva pomwe sabu wanga pamudziro ndomanzira andinoita. Izvozvo hangu handisi kuzoramba zvekuti government yes ndozviziva kuti kunzvimbo yegovernment, asi so far government isati yataura zvairi kutaura, isusu tiri panzvimbo ipapo tinombozvifambisa sei? Government yes inogona kuuya ichiti inoita zvakati ndovaridzi. Ndinoita kuti mastate properties ndizvo zvakangofanira komboni nemabhaundi zvinenge zvakasiyiwa nevarungu ndizvo state property ndizvo. So kana imimi makanzi muri macaretakers those state properties kureva kuti imimi ndimuri kushandisa ndizvo. So munofanira kunge muine mareceipts kucancel ndizvo anoratidza kuti you are responsible yezvinhu izvozvo. So kana muri macaretakers ari known kugovernment, can you produce zvinhu zvinoratidza kuti government iri kuti imimi you are the caretakers and muri responsible yezvinhu izvozvo?
pamusoro mafumo chandichakaziva ndezvekuti kana zvinzi state land vanhu vese vanomirira nyaya dzegovernment mastate ndezvestate vese pakutungamiri malocal authority local government leadership yepasi ndofunga munoiziva ndevapi maleadership yepasi ndeipi utungamiriri hwepasi vanozotaura toda kuita chikoro kana toda kuita kiriniki vanomirira state land ndevapi inini sokuziva kwangu kana paiswa sabhuku kana kuti anga ari chairman wekunzi ndiari nharaunda pana ndivanomiririra pari pakungonaka kuti mutaure muone kuti muburitsa matsamba acho kuti chiva makaningirika zvinhu zvokutidhrowa zviri pamutemo matsamba ndaanodiwa muonera ndaita sekutaura kuita nokuti hapana hatina kunge takaziva hindi panodiwa matsamba asi kana matimina matsamba asi tsamba rikuzvisina ayo mareceipt wozi receipt inowanika kucancel ndizvo kukanzuru kuti kanzuru ndo yamunenge vanofanira kuti masirwa mabhaundi ndizvo government yakuziva kuti imimi ndimuri kushandisa mabhaundi ndizvo ndimuri kushandisa imba ndizvo that means kuti vari kuda malevies kubva kwamuri ndizvo so mareceipts anobva kucancel ndizvo tinofanira kunoteerera kukanzuru zvemunda handisi kutaura munhu ndiri kutaura maproperties akafanana nemabhaundi nedzimba dzakasiyiwa nevarungu izvo zvoreva izvo kuti imimi kana muri imi macaretakers ari kuzivikana negovernment kuti muri macaretakers emba kana kuti ewhatever mabuildings ndizvo isusu semasabhuku chatinoziva kuti ndimi macaretakers ireceipt dzamunonyorerwa necouncil ndoora ndiri kuti can you produce those receipts dzinoratidza kuti wozi hatigone kutaura nemuromo kuti caretaker ndinhii wozi caretaker anozivikana negovernment ndisabhuku ndizvo ari panzvimbo ndizvo necommunity wozi sabhuku ndiye community ndizvo ndiye anoleader the community but if imimi hazvirambidzwe kunzi inini ndaenda kunoclaima kuti ndiri kuda kuti ndive caretaker ndizvo kana kuti ndakanzi ndiri caretaker but ndinofanira kunge ndichibhadhara malevies kubi kucancel ndizvo so zvese izvozvo zvinokwanisa chete kuprovika nemareceipts anonyorwa necouncil kukanzuru here kana kuti izvi zvatikanoteerera mutero womunda kukanzuru kunoteerwa development zvese izvi zvinoenda kukanzuru zvemadevelopment zvinoenda mukanzuru land ndenhingi lands but pane malevies 2 anofanira kubhadharwa munhu but chandoda kuziva nondine tsamba yacho inototaura yega kuti kana government kana vakuda kutora vanotora icommunity ida kushandisa property building ndenotora inotaura kuti akuida zvakatonyorwa kuti iwewe kana unga wakaita development imomo kana wakavaka unosiya zvakadaro hauvumwe kuputsa asi hurumende unoita se unotosiya zvinhu zvakadaro saka kana vakanzi vakagara pasi vakazozvifambisa ikoko zvakanaka toda kutora izvi amene toda kunzwawo ikoko kuti zvakafamba sei kuti mira toda kunzwawo bosi kutaura varidzi vacho vasati vataura tinzwa kuti vakazvifambisa zvakanaka here kuti tozosvika muzoita zvekutaurwa panapa pamusoro zvimwe zvachona zvinotoshamisa kuti vanhu vaunogara navo muvhileji uchivatungamirira vanoberekana vatotakurwa neimwe sabhuku asiriwo muvhileji mavo toyapamana nezvekutanga zvatondishamisawo ndinoda kutovhunzwa kudari kuti ndizvo here kuti sabhuku ani kuvhileji kwake anotakura vandatonga kuvhileji kwangu achiuya navo kuno kudari zodarikira mberi ndichiti ini ndaa ndisingazive kuti avava vari kuti pamabhaundi ndepavo kana kuti state house ndeyavo nekuti already muchivaona vari ipapa vari kutoshandisa ndivo iri kutorendwa ine zvikoro zviviri zvirimo primary nesecondary zviri kutoshanda izvozvo hatina chatakatora kumba kwavo kana
patakati toda kudzinga vanhu ivavo. Watakataura nezvake mukomana uyo ari koko anga achiita chikoro pamabhaundi kwete kumba kwavo kwavari kugara. Mukomana uyo akaunzwa nepati ini ndisati ndava sabhuku yakamuunza. So atambirwa nepati ane makore 2-3 achirana chikoro chayo, but haabhadhare maticha. Maticha anotora maticha temu yega yega anenge ane maticha manyuwani. Ndopasvika kuti tagara naye dare uyu kwemazuva akawanda. Mukamushevedza kudare anouya mutaura naye okumbisa zvavanokumbisa ndichabhadhara maticha. Haachadzoka, haabhadhare maticha. Anotakura maticha ndoda kuenda kuprimary vobva vaenda, hatizoziva kuti vapiwa mari kana kuti havana. Izvozvizvi temese ndine umbo hwematicha andauya nawo panapa vaanga achishanda nawo, ndo pane nyaya kwete pane vanhu. Zvaakubatanidza vari kurwira uyu chimwariro. Haasi kubhadhara maticha. Ndamugadza dare kakawanda ichimutsiura nawo iyoyo achindivimbisa zvaanondivimbisa. Haadzoke kwandiri kuti sabhuku ndazotadza. Patapedzesera akanga achiti musi wegraduation, musi weSaturday, ndokuendera futi. Kusvika ndamunyorera tsamba ndikatuma mupurisa akaita 4 days ichimutsvaka asingawaniki, ndopayazomuwana. So ndo dambudziko randinaro riri pamabhaundi rekuti ndakanyorera mukomana uyo tsamba ndichimumisa kuti iwewe wakundika kubhadhara maticha. Akanotora maticha kumasvingo kuuya kuno kumaticha vari kuswera vari mumusha vachataurawo vari panapa ndauya navo vachiita mari icho yekuti vawane chikafu. Saka ndiyo nyaya hombe yekumba kwavo ina handina kumbopinda kumba kwavo. Pamabhaundi tiri kuziva kuti kuA1 hakuna munhu akanzi uyuyu ndiwe muridzi. Estate land, estate property. 6 hectares dzinotaura arable land. Hadzitaure goma, hadzitaure mabuildings akasiyiwa. Dzinotaura minda inorimika. Ndopanotaura 6 hectares dzavo vanhu. But ivo already vari kurendesa imba yavo kuzvikoro, pamba pavo pane maticha ari kugarapo. Mastand emabusiness avari kutaura handina kana stand 1 yandakati ndapa. Uyu ndi businessman uyu wakauya naye uyu ari muvillage mangu. Uyu ndi madam uyu anogara kumba kwavo ari kurenda. Handiti uyu mukomana aitorendawo kumba kwavo, kurevera kuti ndo vari kubenefita pazvinhu zvavari kundimangarira nhasi. Ini ndiri kurwira maticha asiri kubhadhara, ndo aita kuti nhasi tizoita fanika tasimudza nyaya. Ndanyorera mukomana wetsamba yekumumisa basa kuti aiwa mabuildings edu tagara pasi nevabereki, taakupa mumwe ane mari, iwe wakundika kushanda nekuti hauna mari. Ndo pasimudza nyaya yekuti kuchitsvaga kuti state land munda wedu unopinda, kuti maziviro atinoita kubva tichipinda muminda hakuna A1 yakapiwa mabhaundi nemba. Ini tsamba yavo yavari kutaura hasa ndaiona, havana mondiratidza. Ndini sabhuku wavo, ndatenda zvangu changani. Ndinotenda wakutaura. Taura. Ndofunga ndakauya pano ndichizomangara nyaya yangu kuna mambo. Handina kunomangara nyaya yavachimwariro. Chandakauyira inini kuti baba vangu vane 6 months vafa. So mukufa kwakaita baba vangu ka, ndinenge ndichida kuunzwa kuti zvinhu izvi tiri kuzvifambisa sei. That's why mambo pavakatouya vakati inini ndichapinda nenyaya yangu ndega, vachimwariro vanopinda nenyaya yavo. Handipo pakusapota vachimwariro, ndiri pakuda kuziva kuti mashops ari kuvakwa munzvimbo. Munoona kuti munda unenge wakadai panoiswa shop. Ndizvo here zviri kuitwa, zviri kutenderwa here? Uye vanhu vacho vanoisawo mashops kana kurenda kwavari kutaura tiri kurendesa mashopu, hatina kana shopu yatiri kurendesa. Wangu pachikoro vanhu vemukomboni vazhinji vandikumbira uyu paakanga aine chikoro chake, vakati maschool fees ari kubhadhariswa nauyu hatisi kumakwanisa. Ndakanzwisisa chichemo chevabereki vemukomboni, ndikaenda inini ndikanovhura chikoro ndikavati chiuyai zvamuri kuti hamusi kwanisa ma120, chiuyai henyu mubhadhare ma$20 vana venyu vachidzidza. Vanoda kuuyawo kwangu vouya, vanoenda kuna uyu voenda, kwete zvekuti uyu ari kubhadhara rendi kwatiri
uye hatitozivi kuti anobhadhara rendi kwani, uye utungamiririwo ndowakamuunza hatitozivi kuti zvakafambiswa sei. Tinozongoona vanhu vapo panzvimbo. Saka nyaya yangu iri pakuti ndida kubvunzawo kuti imimi you are the complainant ndizvo mati wamamhangarira nyaya ndisabhuku. Ndoda kunzwisisa kuti sabhuku vane mhosva yamavamhangarira kuti ndei sabhuku. Manje mhosva yangu yandavamhangarira ndeyekuti sabhuku kazhinji kacho ndo vari kuita zvavari kuita panzvimbo ipapo. Saka ndanga ndauyawo kuti sabhuku zvavari kuita ndivo vari kuita nditi muna mambo kuti zviri kuitwa nasabhuku vacho ndizvo here zvekuti vanongoisa vanhu taurai kuti specific kuti sabhuku vari kupa vanhu mashopu, sabhuku vari kupa vanhu kuzvikoro nenzvimbo imomo isusu tisingazvizivi. Zvekumba kwedu zvekumba hazvina kuipa, but munzvimbo iri mudhuze nemunda ndiyo yandiri kutaura nezvayo. Tinongoona mashopu arimo munzvimbo iyoyo iri mudhuze nemunda. Hakuna kana munhu akambouya kana munhu mumwe chete akataura kuti ada kuisa shopu wandinoziva ini akauya nasabhuku. Yes, ndiri kukomplaina ndichiti nzvimbo ndeyedu handiti senge muchiti mimi nzvimbo haisi yedu. But complain yangu iri pakuti handisandabatwa nekuti nzvimbo haisi yedu sekutaura kwamuri kuita. Ini ndiri kutaura hangu ndichiti nzvimbo ndeyedu. Vandikumbira kuti chavakandikumbira ini chandiri kuziva iground rebhora. Zvawavhurira vana vako vechikoro hatina nzvimbo yeground, chitipawo ground. Ndikavapa ground rekutambira vana iroro ndo randiri kuziva. Zvimwe zvese vangugogo kumba kuti vawane zvekusekurarama seshirikadzi. Vane munhu akauya wesekondari ndiye ari pamba anotobhadhara rendi oga, ndiye munhu ari kunza rendi oga pamba, munhu ari kubhadhara ane sekondari. Vamwe vese ava hapana, hatizvizivi nyangwe nei chimwariro ari apo hatizvizivi. Kuuya kwangu ina handina kuenda chimwariro chavo kubatana nesu mota kwete zvekuti ndauya kuzorerera vachimwariro vane nyaya dzavo dzakazvimiririra. Inini semwana wakwabhalwa ndine nyaya yangu yakatosiyana neyo kwachimwariro. Tazvinzwa mai pamusoro mubvunzo wangu inondo wekuti vamuringisi vakapa munhu akavaka shopu munda menyu here? Inini maonero angu vanhu vari mumunda vakaiswa nasabhuku. Sabhuku ndovachazozviramba vachizotaura kuti handizvizivi then tozotsvaga kuti ndiani. Tabvunza kuti vamuringisi vakapa munhu weshopu handiti akavaka shopu mumunda menyu here? Wangu muna vaRaymond, muna vamoyo, mune shopu yababa Gay. Vanhu ivavo tinotoziva kuti zvinhu izvi zvinofunga zvine chekuita nasabhuku. Ndati mumunda menyu here? Mumunda medu imomo hazvinaine mabhaunzi panzvimbo pasina chinhu pakaiswa mashopu. Ungotori machibage muzi panzvimbo pasina chinhu pakatotanga manje itori munda mangu. Pamusoro ichangamidzi zvadaro sabhuku ini zvinonzwa nasabhuku kuti handizivi tsamba ina ndokuya nasabhuku ava ndichitanga mira munzwe ini ndakauya naDA nanayotamu avakatozivawo masure. Saka ndaivaradziri chitsamba yemunda wangu avakatozivawo masure satoya kudhara. Saka nanaDA nanayotamu tichiuya kuzovhura purasi varipo avanga vasipo tichipegerwa isusu. Dhi achitaura kuti kana mukatosvika pamuda pangu iwo taweni zvakabva kuna Dhi kuti kwandiri tsamba yangu iri kukumba. Saka ava vakazopindawo kusabhuku pari zvino zvamanje manje matsamba yangu yaona sei ende vangu vakatora kashopu izvozvi motori munda mangu mwana wangu. Mubvunzo wandoda kukubvunza zvino zvokuti ndendaatsamba ndikaena mabhaundi andakava akapazwa ese vakutotanga futi kuvaka. Chinzwa ini mubvunzo wandoda kukubvunza akaparara mabhaundi vakutanga futi kuya pamuda pangu. Mubvunzo wandoda kukubvunza mazouya sei kuzomhan'ara nhasi kuti vamuringisi vakapa munhu shopu mumunda menyu? Iye Raymond aane more than 10 years akavaka shopu panzvimbo yaakavaka iri pamberi apa because akangojoinidza shopu yake yaakagara akabatanidza kare. Mazouya kuzoripota sei Raymond aane more than 10 years akavaka shopu? 1 2 shopu yamuri kutaura futi yamoyo hamuna kuya kuzoripota moyo apiwa stand nepati handiti shopu yaRaymond neyamoyo dzakabatana. Moyo ndiri kufunga kuti aane makore adarika 3 kana 4 avaka shopu bhaloi achiri mupenyu. Sei mazouya kuzoripota nhasi? Yekwamoyo manje yekwamoyo yakapuwa naganizani handiti ganizani aiwirirana navabhaloi handimukuzwa here. Iyi yaRay
chingangoti rei pachokwadi remunina waadadori vakataurira nabva handiti yechitu yaakuvaka uku ndiana kuti kuzvakuramba chipedza munda rei shopu iri mumunda ende zvekuuya kuzomhangara nasika kazhinji sekuru vanga vari munhu womudhara zvavaita vakaenda kubhawa iko kuye wopiwa tudoro saka isusu hatisi kuzvida ndosaka ndauya inini handisi kuzvida kana mambo vachizvitendera kana mambo vati tisiyane napo titosiyana napo voita havo zvavanoita asi kana zvichitenderwa kuti zvisaitwe ndangoti kana zviri zvechokwadi zvekuti ndepedu hatisi kuda nekuti zvepari zvinondistasarapo ndosaka tauya baba vane 6 months vashaya kana mambo vati inzvimbo yestate tosiyana nayo but kana pari pedu pachitenderwa nzi ndepedu hatisi kuda yedu pamusoro nyada kutaura ndeyekuti chinhu chakakosha stere isati takuda kupa mambo kuti vapedzi vosinganingiri chakakoshesesa hazvina basa kuti makapiwa nani munhu anenge achitungamirira ipapo ndiye amunoratidza kuti azive pekutangira chinhu chakakoshesesa sekufunga kwangu maifanira kunge makatoratidza kuti nhingi yedu iri papapai kana mepe yedu yakadai so kana kuti tsamba yedu iri paa saka tichapedza nguva takumbira kuti mambo tofunga vachitadzira aiwa tinotenda chekutanga ndida kuzisai kuti kunouya munhu wese handitika anenge achiona kuti handisi kuona zvakadii zvakanaka haisi mhosva hayo kuti regai ndimbokwira kumusoro kwamambo kumusoro mawiswa kuno mawiswa kuraiti dare ndinokuyananisira ine vanhu venyaya munogara navo kumba because mese munofanira kuziva mutemo kuti pakurarama kwatiri kuita kutiri kuno mutemo unoti kudii uyu mwana aita zvakanaka maonero andaita eva haana kuuya achipikisa dare akauya achida kunzwa ndofunga mese mukateerera muchanzwa kuti ari kuda kupiwa mazano haana kuya achiti ndiri kuya kuzoshandisa simba auya achiti ndiri kuda kuziva kuti kana ndiine munda unenge uine zvinhu zvestate inini ndinoushandisa sei munoziva munhu akabvunza chete kungodaro chete hapana mhosva which means isusu kuno kudaro redu takumuudza chete handizvo here kuti munda kana wakadai sekutanga pano patigere mwanangu eva pana muno A1 former kansela wangu ndeuyo andikazoita sabhuku Zandara iye agere pano ndiye munhu anga aine musha upi ndiye aigara pano pastate house saka wamunzwa achikutaurira apa kuti state house A1 yakasiyana nestate house ye2 sei mastate buildings ari A1 haapiwe munhu because haukwanisi kuamanager uri wega plus acreage yauinayo iwewe idiki already haikwanisi kuzomanager futi mastate buildings saka anosiyiwa ari avillage handi ndizvo right asiyiwa ari avillage kansela uyo is a statement handini ndizvo ndokusaka akazogara pana agara pano sastatement paimbai haana kugara nje kungogarira futi pano uyu sabhuku aitovaka kumba kwakeko nokuziva kuti paaifamba achiita mastructures edevelopment aida kuzoshandisa imba iyi something aitotaurira vanhu tinogona kupaita clinic ndofunga waipavhotesera pano Zandara uyo aitoti pano uyai muvhotere pano haaiti pamba pangwayo aiti uyai muvhotere pavi pano paakazoona velenzi vaakutsvagira ini imba because government ndiye akatuma lenzi uko ndobva yavazotsvaga ina ndatomboziva kuti kuno ndikutsvagirwa imba panapa zvakaitwa nelenzi yakaonana newe vari 2 pano uyo akati kana uri mambo wangu ndavadii ndavatoenda kutobva panapa so andakangoona atobva kudhara akazondifonera mambo ndabva paipai uyai paimbai ndiri kukupai example kuti muzive basa rinoshandiswa handi mese maakubhenefita imbai nokuti mese makuwana pokuya zoungana which means mwanangu kana uine A1 yako which is 6 hectares handi kana muine mabuildings aripo mutsamba yako iweyo vanojamba that area havaiconsider paacreage yetsamba yako ndochekutanga vanoti panapa jambu
because this state hatingape munhu zvinhu zvestate. Asi for your own information, kana zviri kwandiri inini kuno, which means utungamiriri huri kumba unofana kundiona wakati because ini ndiri padhuze nechi nemabuildings aya. Zvakureva kuti kana paine anything ndotori state person, kana ndine munda ndotori state person, akatotarisawo zvivakwa izvo kuti zvisabiwa. Which means kana ndine zvandiri kuda kutoitawo ipapo ndini first priority yaSabhuku. Apatisa kana kuri kugarisana kwakanaka ndini first. Uye Sabhuku vanofana kutoziva kuti munhu watinaye apo ndio ziso rani pazvivakwa zvedizvo mapanzisa ipapo. Which means kana paine zvinhu zvoda kuitwa kungoudzana ndio chinhu chakakosha. Ndichinhu chandiri kuona chiri kuleka. Kunyange Sabhuku muine power redevelopment tinoti gogogoyi. Mama ndinzwa zvandikutaura. Zvakafanana nedzimba dzenyu dzaminadzo maSabhuku pamba chaipo chaipo. Ini samambo ndimukangori kana ndangoti jongorono ndamira ipapo payadi. Munoti kuti pachiri penyera. Munoona kuti mambo vaita sefu. Saka ndiri kuona chinhu chakaleka chidiki hapana nyaya hombe apa. Pane nyaya yekusumana nemunhu ari padhuze nenzvimbo yamuri kudevelop. Full stop. Uyu mwana uyu Sabhuku haana simba rokukumisa development yamuri kuita kuarea kana nerimwe zuva. Asi mukateerera zvakanaka mwana hasi wrong. Ndaudzwe nokuti simba haana rokukumisai, asi ndaudzwe chete panapa tiri kuita zvakati uyai kunomi, apa tiri kuita zvakati opikisa. Kana apikisa ndipo paanofanira kuzouya kuno kudaro. Handizvo nokuti apikisa zvandati ndiri kuita inini. Saka apa development inenge ichiitwa kuarea kazhinji ndinotoedza maSabhuku kuti kana paine nearby house iripo izivisei, because nearby house iripo iziso rani redu pakuchengetwa kwezvinhu. Tanzanana munhu iye akauya kuno ndinotomunzwa zvaanenge achitaura kuti ukuti kudii havasi kuconsider sei uri wakatarisa futi ipapo. So ndo chimwe chandinoda kuti maSabhuku muringisi muzive haisi mhosva hombe. Even paakauya pana hana kuuya achipikisa, akauya achindoda kuzivawo zvaari kunodzokorodza futi kutaura ipapo. Da kuzivawo. Saka mwana kana aida kuziva haisi mhosva kai anoziviswa. Right. Chechipiri, kana ivo mai ava ndovavaridzi veploti iyoyo iri padhuze nezvivakwa zvehurumende, kana vachigara ipapo semba, handizivi amai mugere ipapo, mugere ipapo here kana kuti hamusi? Fine. Ndozvandiri kuziva kuti kana vanga vagere ipapo pamba tinotovati vaende kunovaka kumunda kwavo. Why? Because area iyi inogona kusvikirwa nedevelopment imi makaitora semusha. Musha wemunhu hatidi kuti uzoitwa collide nedevelopment, because chinhu chinonzi development hapana anogona kuchimisa kana ini. Ndofunga munoziva imimi kuti kana pakaita road chaichai road, government inototuma vanhu kuti endai munotaurira mambo area iyo ataurire munhu wake akagara mudhuze meroad kuti tiri kuda kuti abve ipapo tiise road. Iwe munhu ndondobva ipapo development iyo yavapi? Tadzwana nakavanawo. Pane zvinhu zvatisingagone kurwisana nazvo, asi zvinhu izvozvo zvinogona kuuya zvichiafekta iwewe, but kuno kutakazviisa mubumbiro redu remutemo kuti tinoda development. Development kana yako yanogona kutoya pamba pangu pana handizvi handikwanisa kuzoti yawiri pano because takaisainira mubumbiro redu remutemo. Saka kana development yauya, we sit down. Nyaya iripo chete Sabhuku ndeyekuti ive nemwoyo murefu wokutungamirira vana venyu, uye zvirerekei pakuvadeedza chete muchingovaita ini, because inini ndikadeedza munhu hapana munhu anondidisturb. Handizvi ndizvo? Hapana munhu anondidisturb. Ndakushedza iright yangu yekukushedza, iwe iright yako yekuuya kudare ndokutaurira zvinoitwa.
kana wapikisana totangira papi ipapo tichienda kumberi. Then regai ndidzoke tati tiri kubata takasiyanisa nyaya dzedu because ituka uyu ndakatomudza kudhara kuti iye uyuyu haisi yawe iwo mirani yako kuti uda kunzwa ndizoka right. Ndati tinawo inini kumapeto kunoperera munda wangu ndokwakuuya inonzi chi senda yemashops. Senda yemashops masabhuka ari pane sendakatendera kuti imi vana vanenge vaine potential yekuita zvavo mashops ka itai liaising with the council. Isusu hatirambidze vana kuti vasabudirira munzvimbo, hatidi izvozvo ende hatidi nyaya yekufamba kuenda kunotenga zvinhu kubange tichikwira futi lift, mari yatakwira lift kunzoti titenge shuga. Handi ndizvo here tinobva taita kuarea kwedu ikoko panzvimbo yatinowirirana isusu kuti panapa tikapaita mashop todeedza council nakanzuro wedu ari kuarea tatida kuti apa paite chi mashop. Kana tatenderana tovhura area iyoyo yobva yaita shop yani shop center yedu. Tanzwana naka now ndatiti patiri kunoisa shop center apa pane munda wemunhu wedu tinoita sei masabu tinotaura naye mainzwa vava muri tinobva tataura nemwana wedu because pakuexpanda area yedu tinogona kuguma kumunda kwake. Saka tisati tatomboita zvese izvozvo hatishandise kubhurudoza aiwa mambaziza ipapo because development inongoda kuwirirana nekubatana nekuita chinhu chimwe chete sevana vemunhu mumwe chete. Uyai kuno amai taakuisa senda apa it's just a way yekungo appreciate kuti munhu aripo akakosha. Tiri kuisa senda pana iye haakwanisi futi kudziisa uyu nemhaka yekuti ari padhuze nepada kuti watownship haakwanisi kudziisa izvozvo. Anotongoudzwa ndezvatakuita iye anogona kunge aine kwiri anenge ainaye panguva iyoyo kwamuri sapo manje panapa munda wangu imi mobva mamupasha hakuna anobata munda womunhu. Pamutemo wedu isi wehurumende yedu hakuna munhu anotenderwa kuenda kunobata munhu munda une tsamba yemunhu. Mapanzwisa we protect that even our president vanoprotecta minda yevanhu. Saka pose patinoita chinhu tinofanira kutyira kudisturba chi tsamba dzedze vanhu vedu vatiri kuchengeta vacho. Tapedza nyaya ipi yedevelopment iyoyo. Kana musiri kunzwisisa kuti apa ndepenyu here apa kana sabhuku futi kana vasiri kunzwisisa kuti ndepawo here pastate here zvokuti vanogona kushanda napo nevanhu vavo vanofanira kuconsulta velens nemap iriko inotouya yokutaurira kuti munhu wenyu uyu ari kuperera sabhuku maafuri kuita chi basa renyu makatosununguka muchiziva kuti hamuna kupinda mumunda womunhu. Chandisingade zvitoaffect minda yevanhu chete. Kana iri state area inzvimbo yedu isu napresident wedu nenyika yedu nevanhu vedu which means chinhu chataakunoisa ikoko chinofanira kubenefita vanhu. Hati ndizvo here nharaunda yese ikabenefita president vabenefita. Ndo chinhu chandiri kuda kuti mubate. Asi iyi nyaya yamawira apa musava masabhuku musava munonetseka nemwana uyu kana kumutorera mhaka. Manzwisa zvandiri kutaurira mwana haana mhaka uyu. Chaasina mhaka ndechekuti mukaverenga yatati wakwirirei dare ndiye amunofanira kubata here. Achiuya pano kuzoripota nyaya yake haana kuaccuse sabhuku kuti vari kuzviitirei. Akati ndoda kuziva kuti kana zviine kodzero mambo aiwa ndidzokere hangu. Ini ndindakatomurambidza kuti aiwa ndoda kuzokuudza sabhuku vari chii kuti zvine kodzero here waita zvakanaka mwanangu because hauna kupopotedzana nasabhuku wangu haana kutuka sabhuku wangu haana mhosva yaapara wauya kuzonzwa. Kana anzwa anofanira kunoita zvandamudii zvandamutaurira ndozvaanofanira kunoita nokuti manzwa achidzokorodza kuti zvinenge zvataura mambo ndozvandiri unodii. Saka munhu akadaro anodiwa mucommunity kuti thats good. Pane munhu anounganidza vanhu kutukirira sabhuku hatidi izvozvo.
mapanzisa ka right. Chechipiri chandinoda kuti muzive amai, ndimi amai Masiwa nemufi Baloyi. Takakuprotectai ini nehurumende yangu chaizvo. Kana zviri zvenyu hatibate. Mapanzisa ere? ZvaBaloyi zviri free. Zvestate zvinoshandiswa nevanhu vese. Vese venharaunda iyoyo kana kuine mabuilding ariko ndaanogarwa pasi nevanhu avanoti aiwa iyi building tikuisa creche, iyi building tikuisa chikoro, iyi building tikuisa mashops, iyi building tikuisa chipatara. Mandinzwa ka? Which means zunhu zvese zvivakwa zvamuchanoona zviri muarea like aya mabuilding amuona. Handi mukutoona aya mastate building arapa nemaboundary. Mukabvunza uyu pandikauya inini kansela akabva ati amambo mauya maita zvakanaka, ndoda kukutaurira kuti muzive kuti zvinhu izvi taachizvishandisa sei, nokuti chikuriri chinechi ini ndakabvawo ndagadza masabhuku ndichivati teedzerai zvekutaurwa nakansela. Tobva tabatana, masabhuku anofanira kubatana nakansela, vobatana namambo, tobatana nevanhu vedu, nokuti development tiri kuitira munhu wese. Hati ndizvo here? Hapana ari kusara padevelopment, munhu wese ndaaiwane. Benefit yezvimatura izvo inoitwa nemunhu wese. So vanorima fodya vese ndofunga takatova makavagwanisa apa kuti iwe uchaitirawo, iwe uchaitira. State iri kubenefita. Kana varimi vachibenefita, state iri kudi? So zvivakwa ndazvireke kunzi zvangu nemunhu akamira ari ega achiti ichi ndechangu ichi. Kana zviri zvivakwa zvehurumende hazvitenderi. Zvakafanana nedzimba dzamukuona dziri pane. Imba iyi yamuri kuona adinga ainhongeweka. Pane munhu ati ndanhonga ipo? Hapana. Takaiwana yakavakwa. But mukatarisa government ndozvinhu zvairi kubhadhara izvi. Mukanzwa pai vachiti kubhadhara vachena pazvinhu zvavo zvakasara zvinani movable assets. Manani movable assets havasina kukwanisa kutakura dzimba. Zvima engine vakaenda nazvo, zvimwe zviri movable vakaenda nazvo, but dzimba idzi government iri kubhadhara. Saka mukainzwa yakutaura kuti tiri kuuya da kuisa chipatara, negotiation yavo nesu iri kure stereke. Handiri because isu ndisi totogara takatoziva kuti ndezvehurumende, ende hurumende ndo huru yadzo kana yakatongouya yadi yauya. Tisu takaisarudza saka tinoiteerera, handi ndizvo? Right. Saka ndofunga apa muri kubata mapoints andiri kudini? Andiri kutsanangura. Nyaya yevanhu vari kuiswa vachita mashops ibenefit yecommunity, asi haifaniri kudisturba munda wako. I will make sure kuti munda wako hauna kubatwa here. Ndanzwa uchitaura apa, asi zvinhu zvokuti zvingabude pane izvo zvokuti zvinzi hauna kubatwa ini ndisina kuona. I shall prove myself kuti munda wako uri safe. And ndinokuvimbisa mwanangu kuti munda wako uchava safe. Don't worry, usadzivisa development iri kuitwa ikoko, nokuti munda wako ndati uchave chii? Chava safe. Mashopu kana achitwa handipa wapfura paona mashopa. So tikashaya chimwe chinhu totopinda mune imwe shop totenga. Imwe chinhu chaya chimwe development area iyoyo. But haifaniri kudisturba tsamba yemunda wemunhu. Ndichaedza pandinogona amai kuti masara muri chirikadzi musatyire henyu kuti munda wenyu unoenda. Hakuna munhu anotora munda wechirikadzi. Even president wedu havadi. Tichachengeta tsamba iyoyo chaizvo. Kana muine zvimwe zvinhu zvamuri kuda kuita imimi liaising with our village head nasabhuku weda kuti ini ndaida kuita ka tax shop, imimi ndimo munokurumbidza kuonekwa kana muine anything chamuda kuti ndizvona isapo. Ipapo pakutanga pandakatovhura chikoro ndakatoenda kuna sabhuku vangu. Very good. Ndakanotaura navo vakatounganidza vanhu vakanditendera vakatondigamuchirawo. Saka nyaya yanga iripo ndeyekuti ndaingoda kuziva kuti iyi shopu yakapinda mumunda iyi zviri kufambiswa sei. Yechipiri. Uye nekuzoti number 2. Akaita shopu ndiani? Ari pane? Ari pani. Yapano ane shopu wacho. Tibva tatongoipedza. Iyi ndeyekupedzisira kai? Ozi itori mumunda zvokuti pavanhu vanodhakwa. Ndakatozongoita munda baba vakatomurambidza because baba vafa akabasa vachiita. Ini nditaura ndomukadzi.
right ndiri kuda kuziva uyo hanzi akavaka shopu iri mumunda womunhu iwo ungatsanangure kuti yakamira sei shopu yako ndakatoenda kumba kwavavo nimamutaure ndakaenda kumba kwavo ndikasvika ndikaona varume vavo naiwo ndikapa mari $10 ndikati muromo kwete kuti ivo ndayabhadhara ndakabhadhara pandakavazisa $10 varume vavo ndakati musavapa ndopedzera navo asi ivo ndo vandakapawo $10 yo mai varipa pindurai uyu murume uyu anochera dhaka kumunda kwangu rokuvakisa ndobva ndaudza baba kuti zviri kuita here kuti zvaaramba chitimba kumapeto kwomunda gutu anogara akapokutiseri nyechi yevhu iri achiudza murume kufunga ndakatombovamisa vachivaka pane mukomana ari panonzi Masauso achitotanga kuvaka shopu Masauso wakamiswa shuwa inini vachivaka pamushapa ndikavamisa Masauso haana kutadza akati zvechokwadi ngatimirei ndwa zvekutaura gogo izvi hatiri kuvadhirira gogo ngatimirei tiri kuti vapedzera nemukadzi wake uyu mushopu ndikati zvakana ndibaba munini wangu baba baba munini maini zvakanaka here kuti muchingochera munda wangu uchingoparara imi mune minda 3 pane minda 3 paari papo wake wokupiwa kwete wakasiya sekuru vake vanonzi ajari mabhoyi wakapiwa kusina arume wangu pachinanayo ndobva ari kutorendesa ndobva atenga munda kuno murume anonzi Chiota ari kutorendesa asi sei chiramba chikikirikiri nemunda wangu sekuru vaida doro ndopa akasvika kupedza $10 yake ndiripo ini vasati vamborwara vasati vambodii ndikati mukaona uyu mukomana kuramba achingopinda mumusha mangu achingoparadza yani minda yake mitatu nenyaya yekuda zvimbwa musekuru tikati popotedzana nemurume wangu kusvika sekuru vafa aramba ari kironi vasati vafa kamutera kuti zvakuramba uchivaka matoriti uchaisa kupiko negomba remarara pakuti mumunda mangu vakatombochera toireti akarambudzwa naivo sekuru vakati auchere toireti apa vakavhariswa toireti iye mazviona ka saka sekuru vafa akaramba chingoita keroni nokuvaka ndopandebvunzo kumwana kuti kuinga baba akamuratidza kuti yoko shopi wani yawaita ina mwoyo muchidai zvakangonaka ende bamunina kana iyo shopu ndakatoti nevangu yangu kuti mai guru ini ndakuramba chiextenda shopu iyayi kungondizivisawo kuri nani ndofunga inini tete vangu inini murume mudzimai wasabuka nditete vangu hanzaziva baba wokufeva ndakavamisa ndini naitete kosva ndiri kunzwa kuti sabhuku vada kupiwa shopu diki neuyu supamaketi yaari kuvaka ndoo yake uyu mumwe wake atunzi ari kupiwa mari kuita here kwakuitawo mukwasha ini kundirasa murume wangu afa tete vakati mai guru regai ndinobvunza mukwasha wenyu saka ndaitione kuti mukwasha achabvunza kuti naya mai mashoko amutaura maawana kupi ndikaona mukwasha hapana anzwa kuti pane mwe sabhuku okuvhireji 4 uko amene anenge ari apo ndiye ari kunzi ari kufamba nawo achivatungamirira ndiachita headmaster pachikoro choda kuvhwa cheuyo izvo chikoro ina handina basa nazvo ndiye ari kuvaudza ndiye anoziva kudii ko vanhu vakurwa neni pa25 years ndakagara pamba panapa murungu akaenda pamusoro pemurume wangu namenkunda amenkundi chirikadzi ndichikadzi kwete amaizinya tasara 3 paplus vakaenda da pamutemo tinongova 3 saka tisati sina varume kudherirwa kwatakuita kako kusaka vakunotora sabhuku kuti apinde futi mukati memumofa yangu achitonga futi imomo dei anga ari vavabheta yanga ramemkundi kuyo sabhuku ari kunzi ari kupinzwa pinze mumachitonga futi kwandiri uye ane minda yake mitatu paari ipapa paari kuvanga mupurasi imomo ane 3 minda yakatogara vaita zvakanaka mama ndozvatenge tichida kunzwa regai ndidai so ndamboti pane nyaya inoperera pano kuita imwe inoda kuona ndizoka ndiri kunzwa mai vari kuramba vachitaura nyaya yekuti shopu yeuyu iri mumunda nyaya iyoyo kana tikaitaura pano haiapuruvhiki ndizoka inototipedzera nguva inoapuruvhika nebepa ravo retsamba ichititaurira kuti haisi here shopu muchi mapanzwisaka pane zvinhu zvokuti tinogona kupedza nguva pane vamwe vada kupinda iyi nyaya iyoyo ini ndichaiongorora through mapepa ndanga ndatombotaura ndaita munyama wekuti sabhuku wangu ari ex officer wandandagadza gutu akashayika ndiye munhu akapega minga nhasi inenge yapera mudenga nyaya ndakazoti kabichi atipe
mepu pane akapiwa here nakabichi haana kubatika. Ndichaita kuti tomubata iyi nyaya iyi tozoigadzirisa toona kuti shuwa here irimo. Asi mukatarisa vana vangu mune chinhu 1 chandoda kudzidzisai nhasi. Mukatarisa nyaya iri kutaurwa iyi haina kumbooma. Inyaya yekutaurirana kai kwaleka nyaya yekutaurirana kumusha. Nokuti mukanzwa vari kutaura kuti vaifanira kunge vakandiudza hani ndizo futi nyaya yekutaurirana. Kechipiri regai ndidzoke nditi muridzi wemunda ndiye aiita zvinhu zvake pamunda wani mazvinzwa amai. Saka kana maakurwisana imimi mauya kuzogadzirisa zvinhu hamukwanisi kuti ava vakaitirwa neuyo muridzi wemunda vakakanganisa nekuti iye akabata ofarita ndiye zvaaida. Muri kunzwa kuti hondo yanga iri 2 pakati pemukadzi nemurume. Saka hondo iyo iyeye kana tasara isu tagara nhaka tofanira kuigadzirisa zvakanaka. Because muridzi ane vanhu vake vaiti iwe igarapo, iwe ita so, iwe ita so, but mai vasingazvide. Nau tikaibata tichiti isusu nhasi mai ndimapa nyanga vanhu vakapiwa ne the real person out. Nai tinenge tagona here? Amaitangira ipapo. Mapanzwisa pandiri kutaura. Tangira ipapo. Yes, ndinopamisa ipapo handidi vanhu vandiramba chienda asi vese vakapiwa nemuridzi kuti itirai apa tauriranai nevanhu ivavo muchiziva kuti muridzi the real person was alive. Saka imimi hamukwanisi kupikisana nokuti ndiri kunzwa kuti maitombopopotedzana naye achiti ndinoita chiri nokuti ndini muridzi ndino operate handire. Saka kana makakundiwa imi makakundiwa kudhara ipapo hamukwanisi kuzoti nhasi ndauya imi makatadza kukunda mufuya ari mupenyu maakuda kukunda afa. Kwete, tiri kutangira apa. Masara imi chengai zvakaitwa nemuridzi muripo izvi chengai manga muripo. Uku kumberi kwamakuenda uku ndokwamunochengetedza manje kutangira pana. Handichada kuona munhu anopinda papi ndizoka zvamaita nababa zviye ndinozvitenda izvozvo. Ava vakapinda kumashura ava nhasi vese vane zvinhu zviri vakapiwa right nemurume wevava. Munhu asara abata panyanga ndeava. Mandinzo zvandikutsanangura. Kana muine zvamaitirana nababa maakuitirana nemuridzi womunhu aripo uyu. Iwe wanzwa iyo? Shona yandataura wainzwa? Mukati akafa uyo wandikaitirana naye wasara iwe uri munhukadzi. Iwe vanhukadzi varivo vanosara vabata nhaka yedu munokaura navo mangwana. Handi muri kumunzwa mukadzi uyu kuti anenge achiti you are rude. Kana ukangoita rude chete unoitwa chi? Inyaya yekutaurirana nekuzvirereka irapo. Mainzwa nyaya? It's a simple thing. Saka ndiri kuda chokutanga ndichatuma vanhu vangu vanoverifya kuti shopu irimo here mumunda. Kana iri mumunda hapana chisingataurirana handidika. Zvinhu zvese vanhu vanotongotaurirana chete zvichitodi zvichipera. Ivava ndakatotaurirana navo ndikanzwa zvavanoda. Tisati tatombogara nhaka pavaka tisati tatombogara ningi dare. Handidika. Pavazouya apa vanga vatombotaura kuti ndauya pano mambo asi chikonzero ndechekuti vanhuoka vanoti gogogoika kunyange ndasara ndiri mukadzi havandizive here kuti ndinenge ndiri mapataki. Chokwadi varume tisashandise simba rakanyanyisa pavakadzi vevanhu vanenge vasiyiwa nevafi. Vane vamiririri, vana president, vana minister, vana mambo vakavamirira nemapazi ehurumende akavamirira. Havana kumbosara vari vega. Saka ndinenge ndichiona kuti pari kuleka kungotaurirana. Kana ndikakwanisa ndichasumuka ndouya ikoko handidika. Ndonyatsoita zuva ndichikudzidzisai kuti nhaurirano dzinofamba sei ndodzaleka apa. Hapana kana chinhu chiripa. Development pamberi nayo.
handitika right. Saka imi munda wenyu tinoprotect. Hakuna kana chimedu 1 chatoda kuti murasikirwe nacho. Cheofa letter yani yenyu. Haisisiri ya baba ndenyu nokuti baba havasisipo pano. So ndiri kukuvimbisai vana vangu. Hatina chatinogona kuita kana chinoitwa nasabhuku wangu chokutora chimedu chemunda wenyu. Kunze konge iri blanda inenge yatoitwa yekusaziva mugano chete. Uye kana sabhuku vatendera kuti panapa nevanhu vedu taakuita inonzi shop, mashop handiti. Hakusi kutengesa vana vangu. Masabhuku muri pane hamuna masenda emashopi here mukutengesa. Handi manzwa zvandutsanangwe. Plus area iyoyo yacho kana isati yapuruvwa necouncil handiti. Council inouya kuzoapuruvha area. Pane kodzero here yekuita mashopu. Dzimwe nguva inogona kuti hapana. Handi muri kupaona. Inogona kuti hapana because iyo inoya nemepu yaini inoya yakangotarisa inonzi state area ndiyo inotariswa necouncil. And vane mahectares avanoda kuti shopu ivhurwe vasingaverenge minda yevanhu. Zveminda yevanhu mune matotaurana nawo kuti andakumboita wakatembarira kani asi akakwanise kuzopirwa tsamba kanika kunokuti kari mutsamba kare mapanzisa tsamba anenge ari muridzi wechi wemunda kana ati nhasi handichadawo zvinongobhendawo zvakadii zvakadaro. Asi kansero inoshanda ichishandisa mastate areas mapanzisa ka. Saka zvamunoita sabhuku endai munotsvaga mepu. Ndiri kuziva kuti mune ruzivo rwokuziva kuti mepu iriko ndizvo chairman. Mepu yenyu mukaitsvaga iyoyo then moona kuti taona ini dare rangu raziva kuti amai havana kutorerwa chi munda chete chete. Ndozvandiri kuda. Zvimwe zvokuzonzi vanhu vazovaka mashops aiwa benefit yedu. Munhu akavaka shop apa benefit yani yedu. Asi munda womunhu haufanira kutorwa. Tofunga tanzwanani. Right, koita vanhu vari kuvhura mazvikoro mwanangu. Mukavhura chikoro muarea mangu zvandisingazive nini. Mune faindi dzamunobvisa. Chikonzero muri kuunganidza vana handisi kuziva kuti pakabudirira here pane toilet here pane and ini ndine vanhu vandofanira kutouya navo kuzopemberera chikoro achingonzi apa ndanhonga chikoro. Mune mabhuku here ari muri kudzidzisa vana kana mutodzidzisa udofo kuti huwande muarea mangu. Zvese izvozvo ndoda kuzviona. Hatidi zvikoro zvinongomhara although tichida development but pane chinhu chinonzi chikoro haisi shop. Chikoro ndechemwana wangu ino wandatumira ikoko ari kuswera achiurayiwa here kana kuti achibudirira pazvinhu zvingani. Mukaona government yabvuma kuti munhu ndaavhure chikoro 1 collateral une mari here inorana chikoro and there is a certain amount inodiwa kuti munhu avhure chinonzi chikoro. Chikoro chakaoma amene kuti muri kuchigona sei. Manzwa zvandiri kutaura panapa. So vanhu vakaita izvozvo vese find munhu wese ane chikoro chandisiri kuziva kuti chakauya sei find. Tanzwanana. Because haikonai kuita zvinhu zvandisingazive muarea mangu. Zvinozoya ndogara so ndaakutongeswa zvinhu zvandisira kuudzwa kunzi pano pavhuriwa chinhu. And maticha ari kunzi asiri kuhora. Iyi imwe nyaya yenhamba 2 iyoyo. Ndinoda kuzovaona vauya apa vanodedzwa kubva kumasvingo kunzi uya upinde basa worega kupiwa mari from masvingo. Muri kuuraya mhuri kangani kuvakomana ka6 anozoroora kuno futi aroora kuno osiya mhuri uko. Ndimi makonzeresa flakas anofanira kuwana mari yekudzokera kumusha kune mhuri yake. Handi ndizvo here vana vangu. Chikoro ichi chekutamba nacho ndinofanira kutotsika pachikoro pacho. Saka vakaita zvikoro vese mombe zvandisingazivi. Nditofamba kuya ikoko zozviona. Ini ndinogona kuzvivharisa zvikoro zvacho. Hatidi zvikoro zvogadzira madofeso. Aiwa bheta kungogara takaziva kuti tiri kuenda kuchinhoi kuvana kuri qualified. Hatina kutendera kuti munhu kana angoda anongoita imba yake yaanobikira masadza oita chikoro.
naimi vana munovaziva kukosha kwavo munovaziva saka ndofanira kutanga ndabhilivha kuti are you sure kuti une mari yekurana chikoro ndo chinhu chandiri kuda mazvinzwa saba musangofarira kuisa zvikoro imi munourayirwa vana munoziva kuti vana vanogona kukura vasingagoni kana kuverenga kana pandi baba imi chingoti aenda kuchikoro nhasi nokuti radoka asipo that's wrong varume fariraiwo kuti vana venyu vabudire ndo nhaka yedu yemangwana mukaita catchment area inobata vana vese ava vachiuya kuzouraiwa munochengetwa nani ivo vari kudzidzisa vacho vanhu here vakadzidza kana kuti anongewa kumombe uko kunzi uya aticha ari qualified here munhu iye ari masubjects mumwe arudzisa izvozvi grade 7 unzi uya aticha aiwa ndizvakudhara izvo taizviita kudhara not now hurumende yedu yakajeka yakabudirira kuda vanhu vane maqualifications iwo nematicha mangani vane vakapasa o level vamwe vachari pano alright right ndiri kuda mai vasumuka ndoda kupedzai ndibva ndaipendera iyi ndati 1 ndiri kutuma anonzi messenger of court first anouya kuzoongorora pakaiswa chisabhuku munenge nekomiti yenyu newe mufana iwe chairman munenge muchishanda nemunhu wandichatuma achaya kuzoongorora pane munda wamaya anditika nepane mashops distance yacho yakamira sei right mapedza kudaro panobanange paine offer letter nemap inotitaurira kuti amai ava vana kudisturberwa chii munda wavo tikangoona ipapo tadi tapedza naamaya zokustate area aiwa havasiri vanotonga ivo tawirirana asi kana vauya semwana wavo handimukuona chandinoda kufarira ndechekuti imi hamuna kurambidza uyu kuti aite benefit something kuarea ikoko io ndio vari kudhuze so zvese izvo ndozvifarira kunyange ndamupa mhosva asi makaita zvinhu zvandoda ari padhuze ndoda kuvakawo shopu vakamwanangu vekure havafaniri kuuya vachibenefita futi isu vemunharaunda tichidi futi tichitambura futi development yacho haisi development kana yakadaro tinotora vanhu vari kumasvingo vane mastendi 800 inini ndinoda kubudirira ndiri pano ndiri kuti nyika ndeyangu handina kana pekuisa kana katse nekumasvingo ndavamiro nekumasvingo kune madzimambo avo ikoko nenyika yani yavo unless kana vana vangu vasina chekubata vari kuarea ikoko munoti aiwa ingagare yakadaroka iwewo huya upinde pano uti hodhere chingwa neshuga haisi mhosva iyoyo idevelopment ndeyandiri kukurudzira kwese kuno kuti itai mukafamba munzvimbo dzandiri kutonga ini makabudirira handiti mweya wokudzorerana pasi ndaudi ndaubve muvana titiende kumberi so ndo chinhu chandiri kuda saka ndoda kutendai zvikuru mwanangu eva unoenderera mberi nezvauri kuita asi unobhadhara kuno fine amai nyaya yenyu tapedza tichatuma anonzi messenger of court ari kuuya ikoko kana akuuya ari kutaurirai toya toona kuti munda wenyu hana kudistebwa nedevelopment kana wakadistebwa tinobvisa zvese zviri ikoko kana kutaurirana vanhu vacho kana muchigona kutaurirana navo mutaurirana chi tinotombokupai free space yekutauriranai sitakamira uko kana makundi kana totongoti totongopa ruling yekuti ava munda memunhu hamuvakirwi handii kana matadza kuwirirana asi kana mawirirana asi ndoziva kuti munowirirana hapana vanhu vanotadza kudi kuwirirana so ndakangoti vakandishora sei kusadudza yes kuti ndakuda kuita chikoro ndakuda kuita shopu ndakuvhura supermarket havana kundudza ndo pakandirwadza aiwa ari kuzvinzwira iroro harivhikiwe nepfumo handiti hapana shoko rinovhikiwa nepfumo vamunini futi paukama hamuna kutaura ndiri kuita chikoro ndoita mashopu imhosva imhosva
inogadziriswa handiti ka pamusoro ima makuhwa chine chisa chacho chokwadi because chine chisa chati chapublisha iniwo akangonzwa navanhu kuti vati zvakati musati mazviona chine chiri chokwadi aiwazve aikona kuti makuhwa tichiona building ukaona building yavakwa hapana chikuhwa ipapo aiwa building ndakaenda ndikandosona inga ndataura wani ndakatova pamari kuti maiguru handingangocheri ndisina kuudzai kuti ndezvatakuita mukoma wachiri wapenya zvese izvozvo dzonozvikotamisa handiti hazviitwe mudare rine izvozvo unozvikotamisa mukoma wako washaika chirega kushandisa simba ramukoma wako ipapo wakushandisa simba rani neava vasara handi ndizvo ingotransfer chete kubva kuna mukoma iwe sarambe mukoma wamuguva akuna kuramba uchitaura nezvako tapedza nyaya yacho iyi yapera right ibvai pachine eni mugoni alright aiwa vanhu vangu imbobva ipapo tozopedzisa